Kwazi vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes weku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera weku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Fundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Alright, hurukuro yedu yatinayo nhasi inoti mashura nezviratidzo. Yes. Yes, signs and wonders. Alright. Yes, signs and wonders. Tiri kudzidza vateereri mubhuku razvakazarwa. Tiri pana zvakazarwa chapter 13 ndo patichanyanya kutenderera nhasi. Saka pastor vakutotanga nekutiverengera Revelation chapter 13 verse 1 to 3. Zvakazarwa 13 verse ya 1 kuenda pa3. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa. Chine nyanga dzine 10 nemisoro 9. Napamusoro penyanga dzacho pakanga pane korona dzine 10. Napamusoro pemisoro yacho mazita okumhura Mwari. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, nomuromo wacho somuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo nechigaro chayo choushe namasimba makuru. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sowakakuvadzwa kusvikira parufu. Asi vanga raifanira kuuraya rakanga rapora. Nyika yose ikashamiswa ikateera chikara. Sezvatakamboita mune zvimwe zvidzidzo zviri kumashure vateereri. Zvakazarwa painotaura zvechikara. Takaona pataienzanisa nenyaya dzakataurwa kuna Daniel chapter 7. Kuti chikara chinenge chichimirira umambo ekingdom. Inogona kutaurwa chiri chikara kana nyanga. Saka kuna Daniel dzaitaurwa dziri nyanga dzaimirira ekingdom. Saka mukudzidza kwatakaita chikara ichi chaive chakaita sengwe sembada. Muzvidzidzo zvekumashure zvakabuda pachena kuti kwaive kunongedzerwa kwe-the Christian Church mumazuva ema-dark ages nemabatira yakaita nesimba nekuita kwese kwayakaita. Saka paripo pastor pari kutsanangurwa kunzi chikara kureva the Christian Church mumazuva ema-dark ages payanga yane muzinda kuRome. Pari kunzi chikara chakapiwa chigaro nemasimba neshato. Language kuti kuitira kuti vateereri vedu vasina kubata zvidzidzo izvi tifambirane navo. Chii chaiitika paChristian Church? Muchapter 12 yazvakazarwa ndo munobudira kuti shato ndiSatani. Yes. Saka pari kunzi Satani akapinda muchechi yemakristu. Right. Apinda muchechi yemakristu ndokubva asvikoipa urongwa hwake. Saka zvinobudira papi? Like pekuchinjwa kwemitemo yaMwari. Okay. Yakachinjwa nechechi. Okay. Mwari mitemo yake haichinje nokusingaperi. Asi chechi kuchinja kwayakaita mitemo yaMwari yaitotora pfungwa yaSatani. Okay. Ndo kutungamira kwakaita Satani. Saka vanhu pavari kunzi vakazopedzera vakuteera Satani. Vanhu vakateera Satani pakuita sei? Pakuteera mitemo yakachinjwa. Anditika. yaMwari yabviswa
kwaiswa yevanhu ndokutera yaiita unge yechechi asi seri kwacho ari Satani aitisa izvozvo. Saka kuti tifambe tiende mberi toda kuona zvimwe zvinotaurwa nebhaibheri takazvidzidza but kuitira kuti tinyatsofamba tese zvinotsanangurwa panhoroondo yeThe Christian Church mazuva yanga yaane muzinda kuRome nguva yemadark ages. Toda kuti muerenge pana zvakazarurwa 13 mufundisi vhesi ya5 kusvika pa7. Zvakazarurwa 13 vhesi 5 kuenda pa7. Ipapo chakapiwa muromo unotaura mashoko makuru nezvokumhura, chikapiwa simba kuti chizviite 42 chikashamisa muromo wacho kuti chimhure Mwari nokumhura zita rake netebhenekeri yake naivo vanogara kudenga. Chikapiwa masimbawo kuti chirwe navatsvene nekuvakunda. Chikapiwa masimbawo pamusoro pamarudzi ose navanhu vose nendimi dzose nendudzi dzose. Chiri kunzi chikapiwa masimba pari kurehwa The Christian Church mumazuva emadark ages nezvese zvayaita palistwa zvinhu pasta zvandiri kukumbira takazvidzidza but ndoda kuti tifambe nevateereri munenge muchingozviti tsanangurei mbichana. Chekutanga yanzi munhoroondo yeThe Christian Church pane kutaurwa kweblasphemy, kumhura Mwari. What is blasphemy? Kumhura Mwari kumudzikisira umwari hwake, kushora, kumuninipisa. Saka izvi zvakaitika sei? Takaona kuti basa raMwari rekuponesa vanhu, Mwari ndiye ega anogona kuregerera vanhu. Saka Christian Church zvayakanga yakuita munguva yemadark ages yakanga yakuti vanhu vanogona kunoreurura kumufundisi, vorega kureurura kuna Mwari kuburikidza uchinoita confession yako kumufundisi, right, iye autopronounce kuti waregererwa. Okay. Anofanira kuudza munhu kuti waregererwa ndiMwari chete. Okay. But basa rakanga rakuitwa nevafundisi munguva yemadark ages. Okay. Saka ipapo kusunurudza Mwari pachinzvimbo chake. Right. Ndoda tiende pamberi. Panzi munhoroondo yeChristian Church payaita madiro esaya ichiita agenda yaSatani, kwanzi vakazviita for 42 months, kureva kuti mwedzi ne42. 42 months takapadzidza. Iyi patakadzidza chiprofita zvachinoita chinotaura zvinhu zvakawanda. Right. Asi Mwari anoda kuti muende mukati macho muchinotsvaga. Tichitsvaga, I know takazvitsvaga. Saka patakatsvaga takaona kuti tichitungamirirwa nepfungwa yekuti kana muri muchiprofita zuva rimwe chete rinomirira gore. Ipapo vateereri makapabataka, kana chiri chiprofita zuva 1 rinomirira gore. Yes. Saka ndobva taona kuti 42 months nekuti kune mamwe matime periods anotaurwawo muchiprofita. Saka taida kumaenzanisa. Imwe period inotaurwa i1260 days. Yes. Dzinobuda dziri 1260 years. Yes. 42 months tadziisa mumazuva dzoburidza 1260 kureva kuti vateereri 42 times 30 nekuti mwedzi 1 une 30 days mubhaibheri. Mavhesi acho mufundisi vakatombotipa kuti mwedzi wemubhaibheri une 30 days, saka pakanzi 42 months pari kureva kuti 42 times 30 yobva ita 1260. Yes. Ari makore. Anobva aita makore nekuti chiprofita. Yes. Saka zvonzi izvo Christian Church yakashungurudza vatsvene ikatambudza chero nevamwe vanhu ikabata pamusoro pavo kwa1260 years. Yes. Saka takazoenda muhistory. Kubva taona kuti pandoda kuti munyanye kubatsira vateereri pamakore, ini ndoda kudzoka kuhistory kuti Christian Church isati yapo ichitonga, Daniel anga atsanangura kuteedzana kuchaita umambo kuti papera Roman Empire pachabuda mandudzi 10. Saka pamandudzi 10 ndo aiti maAnglo-Saxons, maBurgundians, ndo paita maFranks, ndo paita maHeru, ndo paita maLombards, ndo paita maOstrogoths, ndo paita maAlemanai, ndo maSuev, nemaVisigoths, nemaVandals. Ndobva taona kuti 7 ndo akasara aripo. Ma7 akasara ndo maAnglo-Saxons yachipa Britain. Ndobva paita maAlemanai. maAlemanai ndo German. Ndobva paita maBurgundians. maBurgundian ndo Switzerland. Ndobva paita maFranks. France iyo. Koma Heru akusina. Koma Lombards H6 Italy ka ndechi6. H7 kunoinzi maOstrogoths akusisina. Koma Suev
maswave ndo Portugal kuma Visigoths Visigoths ndo Spain ma Vandals ndo ku Sicily. Saka 3 aya akabva sei akaparadzwa ne Christian Church. Ndoda kuti uye paya pari kunzi vakatonga 1260 years. Maparadzirwo akaita yakatanga 534. 533 ndo pakaparadzwa 533 AD. Ma Vandals ndo vaparara. 534 ndo pakaparadzwa Maheruli. 538 ndo pakaparadzwa Ostrogoths. Saka ma Vandals 534. 533. Maheruli 534. Ma Ostrogoths 538. Right. Chindudza izve mako. Ndobva Christian Church yatanga manje kubata nemasimba kubva 538 AD. Saka vateereri kuti utsvage even munhoroondo kuona kuti pakatanga kubatwa masimba ne the Christian Church date rachona i538 AD. Saka vakatonga chiprofita chati 1260 years. Dzinoperera papi pastor? 1000 dzinonoperera muna 1798 because ukati 538 plus 1260 is 1798. Right. Saka ndo panzi yakaita zironda rakapotsa rauraya. Chii chakapotsa chauraya the Christian Church ndechekuti nekunetsa nekushugurudza kwayaiita vanhu chero nevamwe vasiri vekuchechi. Mambo aitonga kuFrance ainzi Napoleon akaita rebel against Bonaparte. Ndobva atumira ainzi Bethia mutungamiri wemauto ake kuenda kuhondo kwakunosunga mufundisi kuRome. Saka army general vakatotravela kuenda kuRome. Ndobva vanosunga mufundisi ikoko. Ndobva vaenda naye kujeri kuFrance akanofira mujeri. Ndo paka vanhu vakapururudza vakati chechi yanga ichititambudza yapera masimba ayo. Saka muri kuzviona here vateereri kuti muchiprofita ichi kubva 538 AD ukaedhera 1260 years unosvika pana 1798 ndo pakabva paita ronda to this Christian Church payanga yane muzinda kuRome vanhu vakapururudza. Saka ndoda tiverenge futi tiende pamberi pastor. Pana Revelation 13 ipapo verse 8 na 9 iri kuti kudii? Revelation 13 verse ya 8. Vose vanogara panyika vachachinamata ivo vasina kunyorerwa zita ravo mubhuku yeGwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Une nzeve nganzwe. Munoziva kuti bhaibheri rikati une nzeve nganzwe ka rikuita kunge rikuti because pari kunetsa pastor ka taona the Christian Church mumazuva emadark ages nekutonga kwayakaita ine muzinda kuRome ichizopiwa vanga handiti ka vanga riya rikanzi rakapora hamuna kuzopatsanangura but ndichakupai nguva. Pane pari kunzi vese vanenge vasina mazita ari mutsamba reupenyu kuti vasingaponeswe hanzi vachanamata chikara ichi. Pandiri kubvunza kuti hapana danger here because pavhesi 4 yaRevelation 13 panzi vanhu vainamata shato nekuti ndiyo yakapa chikara masimba. Apa pochinzi futi pane time iri kunzi nyika yese vachanamata futi chikara ichi. Hazvire here futi kuti mune makunamata futi Satani? Ndizvo chaizvo. Nekuti kunamata kuteerera. Saka vanhu pavachateerera Christian Church pavakaiteerera vaitonamata Satani. Ndozviri kunzi zvichadzokorodzwa futi. Ichadzoka here Christian Church pastor? Ndo mabudiro azviri kuita apa kuti zvichadzokorodzwa. Saka maybe tibatsirei pastor ndichikuka muchimbozvitaura kuti uyu mukuru wechechi apa akanotorwa kuRoma achifira mujeri nyika yese ikapururudza ndo akabva magumo here. Zvakanzi ironda rakapotsa rauraya. Yes. Asi rakazopora patavereka. Kupora kwacho kwakaita sei? Ronda haripori nenguva imwe. Makamboitaura nyaya iyoyo. Zvakatitore mazuva. Asi muna 1929 uyu mai manje 1929 mambo ainzi Mussolini aitonga kuItaly. Zvaakaita Mussolini manje ndiye akati kuchechi takukupai masimba ekuti muzvimiririre sezvakangoita nyika. To give them a status yekuva nation. Status yekungomira sezvakaita seZimbabwe inoi iri chechi yoita status yenyika. Ndi Mussolini ari kutaura kuvakuru vechechi muna 1929. Saka zvadaro chechi yakadzoka futi kutanga kusungunuka ndobva yadzoka futi pastage.
Okay. asi haina kubva yadzokera muchimiro chemumadark ages. Okay. Asi katauriro kari kuitwa panapa ndokandati kari kuroesa nehana kumberi uko pari kudzoka futi. Saka ipapapo vateereri ndofunga tiri kuitira kuti tifambe tese kuti munzwise nyaya dzakakosha. Manzwi here vateereri pavhesi 9 pabva panzi ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Kureva kuti inyaya inoda kuti tinyatsa kuiteerera. Ndoda kuti papiwa vangapa tione chimwe chinhu chinoratidzwa muchiprofita ichocho pana zvakazarwa 13. Ndoda kuti muverenge vhesi ya11. Vhesi ya11. Yes. Zvino ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika chakanga chiine nyanga mbiri segwayana chikataura seshato. Right. Saka panguva yapiwa ronda the Christian Church mumazuva ayo eMadark Ages, umwe umambo huri kuonekwa naJohani uchisimuka. Mufundisi vakambotitungamirira muchidzidzo ichi kuti pane umambo hwiri hwakasimuka iko kuma17 chakuti uri worth kuti hungataurwe nezvawo munhoroondo dzenyika. Pane umambo hweAustralia nehweAmerica. But Bible riri kuti umambo hwakaonekwa huchisimuka hwaya hwakaita segwayana kuratidza kuti hunopangidza Jesu. HweAustralia hunobva hwaramba nekuti kwaiendeswa vasungwa nevanhu vanenge vadzingwa kuEurope. HweAmerica ndo hwatakaona muchidzidzo kuti zveshuwa ndo hunopinda pachiprofita apa pekuti kwakatanga kuenda vanhu vaitiza kuEurope vachida kunonamata Mwari vakasununguka vanonzi maPilgrim Fathers vachienda ikoko. Endo zveshuwa pavakazvideclare independence muna 1776 date racho riri pedyo na 1798. Saka ndo umambo hwakaonekwa huchisimuka asi huri kunzi hwakanga hwakaita segwai but hwakazonotaura seshato. Kuti kudii tisatanzwa kambo pastor? Pakutanga kwaho hwairatidza Jesu seshuwa. Right. Ende vanhu vari kutiza persecution vari kunonamata zvikabva zvaiswa muconstitution yeAmerica freedom of worship munhu anamata akasununguka zvishuwa pari kuratidzwa Jesu. Asi zviri kunzi nekufamba kwenguva maitiro aho iyo America. Yes. acharatidza Satani nekufamba kwenguva. Pamwe zvinenge asi paidzi nekufamba kwenguva haisi mazuva atatu here. Vateereri rambai muri pachirongwa ichi chakatikoshera chidzidzo chatiri. Ngatimbonzwa kambo. Jesu muriru wara pasharoni makanakisa kuna wese mpasi nizazenyiwo nerudomu moyo nizazenyiwo mukunaka kwenyuwo komborera Repasharoni jegesanyiwo moyo wangu nerudo. Jesu muriru wara pasharoni makapiwawo kuna wese mpasi nisambenyiwo mitoro ye moyo ndivudzise dzimuna matekweseko komborera Repasharoni jegesanyiwo moyo wangu nerudo. Jesu muriru wara pasharoni makavirawo wanu wese mpasi nichenesewo wangu wese
repasharoni jekesanyiwo moyo wangu nerudo. Tinotenda tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mashura nezviratidzo. Muchikamu chapfuura vateereri patiri kudzidza pana zvakazarwa 13 taona Mwari achipa nhoroondo but nhoroondo dzeumambo hwepanyika pano dzaatangira paThe Christian Church ndobva taratidzwa ichipiwa masimba naSatani kushungurudza kwavakaita vatsvene nenguva yavakapombonoka kuita zvese izvi kubva 538 AD kusvika 1798 ndobva taona The Christian Church ine muzinda kuRome ichipiwa vanga kana kuti ronda raifana kuuraya but Bible ndobva rabva rati asi ronda raifana kuuraya iri yakararama kuratidza kuti hazvina kuzodaro kuti ibva yatsakatika zvachose. Saka panguva imwe chete taaverenga pana zvakazarwa 13 vhesi ya11 pabva paburitswa kunzi panguva imwe chete Johani paakaratidzwa kuita sekunge The Christian Church yafa ndonguva imwe chete akabva aratidzwa umwe umambo hwaisimuka. Umambo hwaisimuka tabva taona kuti iAmerica iri kutaurwa neumambo yakabva yasimuka iko kuma17 kuya uko yakasimuka zvakanaka sezvinoratidza constitution yavo asi maitiro chiprofita chebhaibheri chabva chati pane kakuita kakazoratidza kuti yakashanduka. Saka mumazuva atiri anaya pastor handiwo here atingatoti ndo mazuva America yairi kuita kunge ameno kana kuti tichakatarisira mberi because kutaura chokwadi matangira aAmerica ndeye kuma1776 ende nenguva dzatiri kutoraramawo dai tataverenga zvakazarwa 13 vhesi 12 ka inotoratidza kuti zveshuwa umambo huchabata nesimba ende huchibata pasi rese. Ameno America mukuiona sei? Hatiri kutaura maAmericans, tiri kutaura chinonzi America, tiri kutaura utungamiri. Kana tichiverenga muna zvakazarwa 13 imomo vateereri. Yes. Kana makunoenda kunana vhesi 15 16 tichienda mberi. Yes. Inonzi America ichasvika pakumanikidza vanhu vanogara panyika kuteedzera zvinenge zvichidiwa neThe Christian Church. Okay. Inomanikidzira zvakare vanhu kuti vaipave nekuita kwakafanana nekwakaitwa neThe Christian Church mumadark ages. Ndo patakaona pataidzidza kuti inogozosvika pakumanikidza sei idzo nyika dzine kuzvitonga kwadzo kwezere. Yes. Ndobva pabuda pachena kuti inenge ichikondrola verengai zvakazarwa 13 ineza pachena kuti America ichakondrola munyaya dzekutenga nekutengesa. That's economic. Economy inenge ichibata munyaya dzezveupfumi. Ichabata zvakare nechisimba kureva kuti ichapindira munyaya dzezvematongerwo enyika. Politics. Yes. Then pakupedzisira yochimanikidza vanhu munyaya dzekunamata. Saka zvatiri kuona iye zvinezvi what's the picture on the ground? Picture yepaground ndeyekuti munyaya dzeupfumi America yezvino handifungi kuti pane angarambe kuti yakabata matomu panyika munyaya dzeupfumi. Inini pandinoifila America panyaya dzeupfumi maitiro ainoita zvirango zveupfumi pasi rese. Nyika yayangoti ngaipiwe masanctions inopiwa masanctions nepasi rese. Nyika through United Nations nyika inenge yanzi neAmerica iyi inofanira kubombewa inotonorwiswa. Right. Ndokuratidza kuti America iri kutungamirira futi mune zvematongerwo yakabata kwese. Kana kwamuri vateereri mukatsvaga nhau dzenyu dzingave dzepamaredhiyo pamatelevision nhau idzodzo handifunga kuti dzinenge dzisina chekuita naAmerica. America inenge ichitaurwa pese. Panyaya dzeupfumi mukatarisa kunotaurwa IMF, World Bank zvoita sekunge zviri kune kamwe kakoda kasiri zviri kuAmerica. Ndo America ndiyo iri yakabata. Saka zviri kutaurwa nechiprofita ndo zvatiri kutorarama mazviri vateereri. Zvinhu zvakatojeka ndo zviripo. But pfungwa iripo manje pastor. Bhaibheri kana richinyora nyaya idzi
harinyanyonyorere nyaya dzekuti vanhu titaure economics, hysteric nepolitics. Rinonyorera takanangana nenyaya yekunamata tichienda kudenga. Saka chidzidzo chedu manje chinoda kunyanya kutenderera kuti pamazuva iwo eAmerica ichibata kudai, zvatiri kutoona ndo rinenge bhuru pasi rese. Ndizvo here kuti hapano chinotaurwa naMwari panyaya yezvekunamata. Situation taiona in terms of politics neeconomy yepanyika. What about in terms of Christianity nereligion? Zvakamira sei? Saka ndopaakuenda mufundisi vachitiverengera zvakazarwa 13. Chiverengai verse 13 na14. Muchiona kuti Bhaibheri harisiyirire nyaya yekunamata. Right. Maybe rega ndiwedzere pamavhesi abataura mufundisi nditangire pa12. Tangire yenyu pa12. Iri kuti kudii? Chinobata nemasimba ose echikara chekutanga pamberi pacho. Chinomanikidza nyika nevagere mukati mayo kuti vanamate chikara chekutanga chiya chakapora vanga rekuuraya. Saka America iri kunzi ichashandisa masimba aishandiswa ne the Christian Church mumadark ages. Asi yomanikidza vari panyika kuti vateedzere manamatiro anodiwa Christian Church yekuita vanga muna 1798. Kurodza Christian Church ichadzoka kupora kwevanga rayo. Verse 13 manje yamataura. Chinoita zviratidzo zvikuru zvekuti chinoburutsira moto unobva kudenga panyika pamberi pevanhu. Chinonyengera vanogara panyika nezviratidzo zvachakapiwa kuti chizviite pamberi pechikara. Chichiti kuna vanogara panyika kuti vaitire chikara mufananidzo chiya chakanga chiine vanga romunondo chikararama. Saka ndo pari kubva chidzidzo chedapo pastor. Patiri kuti mashura nezviratidzo, signs and wonders. Hanzi chimwe chinenge chaapo manje tasiyana nezveeconomic side. Hanzi pane pachitwa mashura. But mashura achiitirwa unzi anyengere vanhu vanogara panyika kuti vasaone kuti kwavari kudhonzerwa kuchimiro chiya cheChristian Church mumazuva ayo emadhark ages nemuzinda kuRome. Saka hanzi chimwe chichashandiswa ipapo mashura nezviratidzo. But pane patsanangurwa pachinzi anenge achiitwa zvakadaro zvekuti moto unenge uchiburutswa kudenga vanhu vese vachiona. Ndopanoda timboona kuti Bhaibheri rinorevei kana richitsanangura kaitirwo kemashura nenzira yekuti moto unenge uchibva kudenga. Hatiendei kuOld Testament kuna vakoronike wokutanga 21 verse 1 neverse 18. First Chronicles chapter 21 verse 1. Zvino Satani wakamukira vaIsraeri akakurudzira David kuti averenge vaIsraeri. Verse 18. Ipapo mutumwa waJehovha akarayira Gadhi kuti audze David kuti David akwire avakire Jehovha aritari paburiro raOnani muJebhusi. Zviri kuitika panyaya vateereri munozoverenga chapter yese. David ndiye aive mambo. Aiti akaenda kuhondo onowina hondo dziya idzi achitungamirirwa naMwari. Kureva kuti ainyatsova komanda wehondo kwaIsraeri ndiMwari. Saka mukuwina kwaita David akanosvika pakufarisa akafunga kuti kugona kwangu unyanzvi hwangu. Zvakadaro zvekuti anga akunyanya kukonsentrata kuda kuona nhamba yeami yake achiona kuti ndine varume vangani. Saka zvakabhohwa Mwari pastor kuti asi ari kufunga kuti ari kuwina nemanumbers. Ndini ndiri kumuwinisa. Saka David kwakutanga kuti mbondikaundirai masoja ese achidai. Hanzi chinhu icho chakabhohwa Mwari. Kusvikira Mwari ati David, ndiri kukupa sarudzo, chuza zvinhu zvitatu asi ndichatozokurova chete. Saka David achuza chimwe chacho 1. Hanzi denda rakabva rabuda kwaIsraeri vanhu vakatanga kufa. Hanzi David akanamata akati Mwari ngandindakatadza. Kuva nava muri kuvaurayirei kudai. Saka ngirozi ndobva yaonekwa. Ndobva yaudza muprofita inzi Gadhi zvikanzi chiendai munoudza David ngaakurumidze kunoisa atari paburiro raOnani aite chipiriso ipapo. Chiverengai munzwe mapererayo pavhesi ya26 na27. Pana makoroniko yekutanga chapter 21 verse 26. Yes. David akavakira Jehovha aritari ipapo akabayira zvipiriso zvinopiswa nezvipiriso zvokuyananisa. Akashumira Jehovha. Iye akamupindura nomoto wakabva kudenga ukawira paaritari yechipiriso chinopiswa. Jehovha akarayira mutumwa, iye akadzoserazve munondo wake
mumuhara wavo. Saka David aisa chipiriso paatari paya. Hanzi Mwari akabva amupindura nemoto wakaburuka uchibva kudenga. Patoda kuti mubati vateereri ndepaya pekuti fire coming down from heaven. Ndo patoda kuti mubate ndo language wataurwa nazvakazarurwa. Pari kunzi saka Bhaibheri rinofanira kuzvidudzira kuti tinzwise kuti umoto here chaiwo uri kurehwa uchaoneka mudenga. Saka pana pari kunzi moto zvesho wakabva kudenga ukapisa but Bhaibheri rati Mwari akapindura David. Kuratidza kuti kuburuka kwakaita moto ndiMwari aipindura David kuti ndakuregerera. Kuuya kwemoto uyu zvinoratidza presence yaMwari. Zvairatidza presence yaMwari uye kuti munamato wako ndaunzwa. Hationei mumwe muenzaniso futi kuna vaKoronike ikoko vechipiri chapter 7 verse 1 kusvika pa3. 2 Chronicles 7 verse 1. Verse 1. Zvino Solomon akati apedza kunyengetera, moto ndokuburuka kudenga, ukapedza chipiriso chinopiswa nezvimwe zvibayiro. Kubwinya kwaJehovha kukazadza imba. Vaprista vakakonewa kupinda muimba yaJehovha, nokuti kubwinya kwaJehovha kwakanga kwazadza imba yaJehovha. Vana vaIsraeri vose vakatarira moto uchiburuka kudenga nokubwinya kwaJehovha kuchigara pamusoro peimba, vakakotamira pasi nezviso zvavo pakarongwa namabwe, vakanamata nokuvonga Jehovha vachiti, nokuti wakanaka, nokuti nyasha dzake dzinogara nokusingaperi. Nyaya iyi maizi vakavateereri ndopaya paya Solomon paakaita munyengetero mukuru yaunonzi kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakanamata. Hanzi aisa maofferings pavaitodedicata temple iyoyo ichitanga kushandiswa. Saka hanzi Mwari vanamata kudaraisa zvipiriso paatari. Hanzi Mwari akapindura nemoto wakabva kudenga vanhu vese vachizviona. Ndobva wasvikopisa chipiriso che. Hanzi vanhu vakati vachiona moto uchiburuka, hanzi vakakotamira pasi vakanamata Mwari. In other words, the coming down of fire from heaven wakakonvinsa vanhu kuti presence yaMwari iripo. Ende zvikaita kuti vanhu vabva vanamata Mwari wacho. Zvaive so convincing kuti Mwari ari pano. Toda kuramba chitedza ipo pekuti fire coming uchiburuka kubva kudenga. Hande pana madzimambo ekutanga chapter 18. Madzimambo ekutanga chapter 18 munoerenga verse 36 to 39. Mufundisi vakambotidzidzisira nyaya iyi ndopaya pagomo reKarmel vateereri paBhari nevaprofita vaBhari naElijah. Tiverengerei verse 36 kusvika pa39 yamadzimambo ekutanga 18. Yes. Nenguva yokubayira chipo chamadekwana muprofita Eria akaswedera akati, imi Jehovha Mwari waAbhurahama nowaIsaka nowaIsraeri, ngakuzikanwe nhasi kuti ndimi Mwari pakati paIsraeri, uye kuti ini ndiri muranda wenyu, uye kuti ndakaita izvi zvose ndarayirwa nemi. Ndinzwei Jehovha, ndinzwei, kuti vanhu ava vazive kuti imi Jehovha ndimi Mwari, uye kuti ndimi makadzosazve mwoyo yavo. Ipapo moto waJehovha wakaburuka ukapedza chipiriso chinopiswa nehuni namabwe neguruva, ukananzva mvura yakanga iri mugoronga. Vanhu vose vakati vachizviona vakawira pasi nezviso zvavo vakati, Jehovha ndiye Mwari, Jehovha ndiye Mwari. Eria anamata pagomo musi yavateereri. Mwari apindura, hanzi moto wakabva kudenga ukasvikopisa chipiriso chiya. Vanhu vese vachizviona, hanzi vanhu vese vakakotamira pasi vakati Jehovha ndiye Mwari, kwete zvaBhari zvatanga tichita. In other words, pastor, kudzika kwakaita moto kwakakonvinsa vanhu kuti pana Mwari kurutivi rwaEria. KwaBhari kwatanga tiri taatakarasika. Hatione muenzaniso wekupedzisira. Toda kuzoona kuti manga muchifollow here nyaya idzi. Madzimambo echipiri chapter 1. Verengai vhesi ya2 kusvika pa6. 2 Kings chapter 1. Maybe musaiverenge ipapo. Tangirai pavhesi 9 mosvika pa10. Verse 9. 2 Kings chapter 1 verse 9 na 10. Ipapo mambo akatuma kwaari mukuru wavarume vana 50. Ana vanhu vake vana 50. Yes. Iye akakwira kwaari akamuwana agere pamusoro pegomo akati kwaari, nhai munhu waMwari, zvanzi namambo, burukai. Eria akapindura akati kumukuru wavana 50, kana ndiri munhu waMwari, moto ngauburuke kudenga ukuparadze iwe navanhu vako vana 50.
ipapo moto ukaburuka kudenga ukamparadza iye navanhu vake vana 50. Inyaya Eria panapa anga akutonga aive mwana waAhabhu. Right. Aitonyatsoziva kuti Jehovha chaiye ndiJehovha anonamatwa naEria. Hanzi mumwe musi akangodona pastor kwakukuwara gumbo. Maiziva kanyaya kwakutuma vanhu kuenda kunobvunza kuna Bhaari kung'anga kuti nhai gumbo iri ndichapona here, raangotadza ake kutsika. Saka Eria akabva atumwa naMwari akanzi enda unosangana nevarume avo uvabvunze kuti zvamatumwa muri kuende pendai munobvunza munhu akutumai kuti zvamuri kutuma vanhu kwaIsraeri hakusina Mwari here. Vai vakabva vadzoka. Kanzi komadzokerei? Zvikanzi pane mumwe mudhara watasangana naye ati hanzi hakuna here Mwari kwaIsraeri, saka nenga rekuti muri kutituma kung'anga pamubhedha hamuchapore, muri kutofa. Zvikanzi ndiani endobva vamudescribe. Saka mambo aitozviziva ake Eria. Zvikanzi endai munomutora uye kuno. Endai bvai maisa mawarrant earrest. Endai munomutora. Saka hanzi nebhaibheri mumwe captain aive nemasoja ake 50. Ndobva asvika hanzi Eria aive pagomo vateereri. Ari pagomo ndobva hanzi munhu waMwari you under arrest, kurumidzai kudzika. Saka Eria ndobva ati kana ndiri munhu waMwari moto ngauburuke kudenga ukupisei. Ende hazvina kuitika kamwe chete kaizvo. Pavhesi 11 chirege henyu kuiverenga. Hanzi ndobva vapisa vese vari 51. Ripoti ndobva yaenda kuna mambo kuti vanhu vaivatsva nemoto, pane moto wabva kudenga ukavapisa. Mambo ndobva atumira mumwe futi musoja mukuru aine varanda 50 masoja. Andobva vasvika futi vateereri. Zvikanzi munhu waMwari hatisi kuita zvekuseka. Do you know kuti we have got these orders from mukuru chaiye mambo ndovatituma. You are under arrest, kurumidza kudzika. Zvikanzi naEria kana ndiri munhu waMwari moto ngauburuke ukupisei. Ndobva vatsva. Chatiri kuverengera ndima idzi pastor nemuateereri toda kuedza kuona kuti bhaibheri riri kurevei parinoti mumazuva ano eAmerica ichiita kunge ndo iri kuvharira pasi rese. Pari kunzi moto uchaburuka unoita kuti vanhu vanyengerwe nezviratidzo chii. Ndisirei mushona mavara aya pastor. Ndanyora pabepa rangu iri nechirungu. Ndikati pekutanga paya David paakanzi ita chipiriso nengirozi yandanyora ndikati David's offering being accepted by that fire from heaven showed that David's offering had been accepted by God. Kuburuka kwakaita moto kudenga kwairatidza kuti chipiriso chaDavid changa chagashirwa naMwari. Pechipiri paya paSolomon ndati the coming down of fire from heaven showed that Solomon's prayer had been heard. And this fire convinced the people to kneel down and worship God. Kuburuka kwakaita moto pakanamata Solomon kwairatidza zvakare kuti munamato waSolomon wanzwikwa naMwari uye zvakakonzera kuti vanhu vapfugame vanamate kuna Mwari. PaMount Carmel ndabva ndati the coming down of fire from heaven in the sight of all men proved that the religion of Elijah was the right religion and that Elijah was the true prophet of God. Pagomo reKarmel pakaburuka moto paina Elijah zvakaisa pachena kuti chitenderi chaElijah ndokwanga kuna Mwari. Pekupedzisira ndati the coming down of fire from heaven proved that Elijah was the true man of God. Kuburuka kwakaita moto uchiparadza masoja anga atumwa namambo. Yes. Kwakaisa pachena zvakare kuti Elijah anga ari muranda waMwari. Thank you. Saka panapa bhaibheri kana riri kuti moto uchaburuka kudenga pachiitwa zviratidzo zvinonyengera vanhu kuti vagonamata chikara. Kuri kuburitsa muono kuti panenge pachiitwa mashura nezviratidzo ine way yekuedza kukonvinsa vanhu kuti titi apa ndo pana Mwari, apa ndo pana men of God, apa ndo pane vanhu vaMwari, asi zvichiitwa iri way yekutsotsa vanhu kuti vaende kunonamata Satani. Toda kutenda. Tariro chene inotisu ndakubatira tenzi nguva yatopera tichabatira mupendero wechipfeko chake tigoponeswa ngatifambeni nekupera
tichazove ikana muponesi Jesu ouya asikanacho kumbanana yetose tichafanana naye ngatifambeni nekupere rane moyo nyoronyoro mubasa basa richazopera Jesu ou yakuzotora vachaponeswa. Tino muchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mashura nezviratidzo. Patanga tasira mufundisi, Yes. tanga taona panyaya yekuburuka kwemoto uchibva kudenga. That's right. Ndobva taona mienzaniso yakati kuti inoratidza kuti paiburuka moto paive naMwari. Alright. Paiburuka moto paipesira dzimwe nguva paakuratidza kuti munhu waMwari ndeupi. Right. Paiburuka moto paipesira dzimwe nguva paakuita kuti vanhu vapfugame vanamate, nekuti zvinenge zvaso convincing kuti Mwari aripo panapa. Saka zviri kuburitswa nebhaibheri manje. Kana richiti America ichaita kuti moto uburuke. Pari kunoburitswa chimiro chekuti mumazuva iwaya atiri America ichitonga takatasa kumberi kuri kuenda uko kwemubatanidzwa. Pari kunobuda kuti chimwe chinhu chinenge chichikurumbira, chinenge chichiita kunge chiri kunosunda, panenge pari kuitwa zvinhu zvekuti zvinenge zvichikonvinza mumaziso evanhu kuti kunoku kuna Mwari, zvokonvinza mumaziso evanhu kuti uyu ndiye munhu waMwari, zvokonvinza mumaziso evanhu kuti pano pana Mwari. Asi zvichikonvinza maziso kudaro, bhaibheri riri kuti kunenge kuri kutsotswa, kunyengerwa, vanhu vachitoendeswa kumubatanidzwa uku, vari mukati memubatanidzwa kuti vadzoke kusvika pakuzonamatwa kwechikara. Saka pari kuratidza kuti mumazuva ana atiri vateereri, chimwe chinhu chinenge chichikurumbira munyaya dzekunamata masigns and wonders, mashura nezviratidzo, and achiitwa to the extent yekuti it will be so convincing. Ukanzwa bhaibheri chiti moto uchiburuka, kuratidza kuti zvinenge zvichikonvinza kuti zvinenge zvichitooneka, zvinhu zvekuti vanhu munenge muchiti feki vanhu vangotsotswa, zvinenge zvichitooneka vateereri. But kunyange zvichioneka kudaro inenge iri counterfeit. Toti kudii? Kunenge kuri kunyengera, kuri kuburitswa chakafanana kuita sechaicho. Ndima dzataerenga mubhaibheri it was very original, ari Mwari ane presence iripo. But pana pari kuburitswa a counterfeit. Kuitwa kwemashura nezviratidzo kuri counterfeit, kwakafanana, kunoda kunonopotsa kwafanana nechaizvo zvekuti uchishandisa maziso chete pasina Mwari unonyengerwa, because zvinenge zvaitika zvekuti vanhu vakakubvunza kuti imi live here, unongoiti pariu chaipo live mufunge, but maziso ukanotsvaga mubhaibheri unoona kuti kunyengera. Ndo chimiro chiripo ichocho. Saka mukutaura kwebhaibheri uku pastor, haisi itori warning here? Iwarning iyambire kutopiwa vanhu kuti ngwarirai nekuti zviri kuuya. Itori warning kai. Inoburitswa futi nyaya imwe chete, ndaona mamida kuti munozotaura maverenga vaTesalonike yechipiri chapter 2 verse 9 na 10. Alright. 2 vaTesalonika chapter 2 verse 9 na 10. Verse ya 9. Kuuya kwake iye kwakaita sebasa raSatani, nesimba rose nezviratidzo nezvinoshamisa zvenhema, nekunyengera kwose kwokusarurama kuna vanorasika, nokuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe. Mukuona kuti Pauro nyaya iyi aiziva futi kuti nyaya iyoyi itoriko. Nguva yaPauro yaitonzi iriko kumberi yemasigns and wonders. Tatova munguva yacho here pastor? Ukatarisa mufundisi papa vateereri papa itsanangurwa namufundisi kana tichiverenga mubhuku razvakasarurwa, kwanzi America chimwe chinhu chaichaita ichagadzira mufananidzo wechikara, right, kureva kuti mufananidzo we-the Christian church yemadark ages. Mune chimwe chezvidzidzo zvatakaita kumashure takadzidza kuti mufananidzo uyu unoumbwa sei. Pane matanho anotiendesa mukunogadzirwa kwawo. Danho rekutanga
ndo yamuri kuti image of the beast. Yes. Danho rekutanga mubatanidzwa wevatendi vese kuita chinhu 1. Okay. Saka mukatarisa kana muri kuti vatendi muri kura kuchristianity chete kana kuti zvichatobata even neimwe isiri christianity like ana buddhism nekwakadaro tingati zvinamati zvese. Okay. Saka mukatarisa iri kunzi ecumenism, kutry kubatanidza mafaith ese, bringing them together. Yes. Saka mubatanidzwa wemachechi uya ndidzo mviro dzacho. Nekuti vanhu vanoti uyai pamwe chete, ngatitsvagei zvinhu zviri common pakati pedu zvinotibatanidza, tobatana mukuita zvinhu zvakanaka zvinobatsira nyika, zvinobatsira vanhu. Ende kana wakazvitarisa zviri innocent, hapana chinombosuspectwa ipapo. Ndakambokudzera kuti pamunotaura nyaya yekuti mubatanidzwa hana yangu inorova because kune zvaakutonzi mubatanidzwa even today. Saka hana yangu ichirova kondinya yenyu. Saka kana zvitenderi zvese zvabatana munyaya dzekunamata, zvinochizoenda manje kundotsvaga masimba ematongerwo enyika kuti abatsire kuti zvavari kuda zvienforcwe, zvimanikidzwe. Saka nekuti America ndo inenge yakukondorora mune zvematongerwo enyika, yaane masimba ekurwisa, ndokuchanotorwa simba iroro. Saka mamiracles aya ari kuitawo pati ipapo, mashura nezviratidzo. Saka mukachitarisa manje zvitendere zviri common mazuva ano zvinoattracta vanhu vakawanda. Ukabvunza vanhu ukati handei kuchechi, unzwa munopinda ipiko, ukataronze kune zviratidzo here, nemashura munoprofita here. Vanhu vakutsvaga mashura zvinoonekwa nemaziso, kushandirwa nekubatsirwa, zvekuti chero vasikaende kuchechi, vasina hanya naJesu, vanenge vachingoda mashura nezviratidzo. Saka mashura ndo chimwe chinhu chichanyanyisa kubatanidza vatendi kudarika zvimwe zvoita sekunge chiri kuita unge signature kuti uyai pano pana Mwari, yet it's counterfeit. Aminokwana kwamuri vateereri musina kumbozvionawo pastor vanotaura vara rinondiroesa nehana rekuti mubatanidzwa, but kwenyu hamusati mambonzwa here matems akafanana nekuti interdenominational, kureva kuti hazvinei kwaunoenda asi togona kubatana. Mukatsvaga panonyanya kutaurwa vara iroro, muchaona kuti kazhinji chinogona kutora munhu ari kuSeventh Day Adventist pastor, anoenda kuMethodist, anoenda kupi kuti vauye, kazhinji chinokwezva panenge paine mashura nezviratidzo. Zviri kuita unge ndo zviri kukwezva catalyst, iri kuita unge catalyst inogona kuita kuti nyango munhu achienda kwake uku kuna achauya bedzi because aona mashura, aona Mwari, aona kuti kuna Mwari. Mumaziso unenge uchitofunga kuti pana Mwari. But warning iri kubuda mubhaibheri vateereri ndeyekuti it's counterfeit. Hapana Mwari, kutsotsa bedzi kutsvaga, ndiSatani ari kutsvaga means dzekubatanidza vanhu pachinhu chimwe chete kuti vadzokere kuya kwaive nenhoroondo yeThe Christian Church mumadark ages. Iyo nyaya yemashura nezviratidzo iyi ndoda kuti mumboona Jesu achiitaura. Hande pana Matthew chapter 24. Matthew chapter 24. Verengai vhesi ya4 na5. Matthew 24. Yes, verse 4 na5. Vhesi ya4. Jesu akapindura akati kwavari, chenjerai kuti murege kutsautswa nomunhu, nokuti vazhinji vachauya nezita rangu vachiti ndini Kristu vachitsautsa vazhinji. Muri kuona here kuti nyaya yaivateereri pairi kutaurwa nazvakazarurwa iri kunyorwa mimitsara inoita unge nyaya, but payaitaurwa naPauro naJesu iri kunyorwa ari mawarning. Ndoti kudi iri yambiro. Haisi nyaya yekuti iri kungotorwa ichingonzi ende kuchaitwa mashura nezviratidzo mufunge, ende kune kuchiitwa zvinhu zvekuti ukaona neziso kudai unobva watobhilivha sekunge iri nyaya ba. Pari kuuya nyaya idzi vateereri kwamuri iri kutopiwa iri warning kunzi pane danger sign pane mashura nezviratidzo. Saka Jesu ari kutoti vanhu ngavachenjerere varege kutsauswa. Pachapter ya Matthew 24 pastor, Jesu ndo paanotaura zviratidzo zvenguva zvinoratidza kuti kuuya kwaJesu kwakuita kuchiswedera. Paakataura nyaya mavhesi anotera after verse 5 pana Matthew 24 anotaura zvehondo, zvenzara, zvehosha, achidaro kudengenyeka kwenyika. Verengai vhesi 11 futi munzwe pana Matthew 24. Matthew 24 vhesi 11. Yes. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka vachitsautsa vazhinji. Maona kuti adzokorora ka.
Zvambotaura muvhesi 4 patanga pavhesi 4 na5 angoti chenjerai kutsauswa saka aziva kuti hazvina unyatsokwana nyaya yakakosha iyi ndobva atoti ngwarirai vaprofita venhema. Arikuda kuedza kuvaudza kuti rimwe boka revanhu vanenge vachitsausa ndanani maprofets enhema hani mazona manje. Saka apedza kutaura kudaroka vhesi inotera ndopaanobva ati mufunge rudo rwavazhinji ruchatonhora. Ndopaanobva ati verengai bhuku raDhaniel otsanangura zvinhu zvakawanda. Verengai munzwe vhesi 23 kusvika pa25 pana Mateo 24 ipapa. Verse 23. Yes. Zvino kana munhu akati kwamuri tarirai Kristu ari pano kanavo regai kutenda. Nokuti vachamuka vana Kristu venhema nevaprofita venhema vacharatidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa kuti kana zvichibvira vatsautse nevakatsanangurwavo. Verse 25. Verse 25. Tarirai ndagara ndakuudzai. Muri kuona here pastor kuti mameno maonei pandakuverengesa indimai because maverenga Matthew 24 verse 4 na5 ndobva maenda verse 11 vamaenda verse 23 to 25 maonei. Taona kuti Jesu ari kutaura zvichaitika mumazuva ekupedzisira. Yes. Zvimwe zvinhu zvikuru zvinoita senzara, hosha, kudengenyeka kwenyika angozvimenishena kawani. Yes. Asi nyaya yekunyengerwa nezviratidzo maona yadzokorodzwa maona pasa ameno muzotarisa mabhaibheri enyu ateerere mukaverenga Matthew 24 yese nyaya yenzara yehosha nekudengeneka kwenyika Jesu anongoitaura kamwe chete but nyaya yaanoramba achidzokora yaataura 3 times inyaya yekudhisivhwa nevanhu vanoita mashura nezviratidzo inyaya yekudhisivhwa nemafalse prophets. And ari kuipa iri warning. Maona verse 25 utapeza itichi. Haisi nyaya yekuti unozoti ini ndaisazviziva ndaitoti kuna saka iri kuuya ari ma-warnings vateereri kuti wedwe ma-signs and wonders mumazuva ano atiri America iriyo iri kuita unge yavharira pasi rese. Chimwe chinenge chiri common chiri kuburitswa mubhaibheri ma-signs and wonders. Ari kuitirwei ma-signs and wonders aya kumislida vanhu kuti vaende vatsauke vabve pana Mwari. Ndaona mamida kutaura murikutongotsinira but vamwe vanobva vati but pastor zvimwe zvacho zvine zviri real vanenge vaitaura vaineka kunoza kakuti for real chaiyo vamwe vanobva vati live bhaibheri harisi kuramba vateereri saka ratoti moto uya waiburuka vanhu vachiona nemaziso obva vati pana Mwari. Asi panogadziriswa sei pekuti zveshuwa zvimwe zvacho ukanzwa zvichirondedzerwa unotonyatsona kuti ishu iripo handicho chidzidzo saka muchiona bhaibheri chiti we should live by faith not sight. Ukanyanya kushandisa maziso vakawanda vacharamba vachiti come and see. Come and see. Vanotoadvertise vachiti come and see. Aiwa Mwari ari kutoda vanonyanya kushandisa faith. Because zvinoonekwa neziso uchanyatsoona zviri. Maybe but sezvo mabvunza endai pana Deuteronomy 13. Verengai verse 1 kusvika pa4. Deuteronomy 13 verse 1 kusvika pa4. Zvino kana muprofita kana murota akamuka pakati pako akakuratidza chiratidzo kana chinoshamisa icho chiratidzo kana chinoshamisa chikaitika chaakataura kwauri achiti ngatitevere vamwe vaMwari wawakanga usingazive tivashumire. Usateerere mashoko emuprofita iyeye kana muroti uyu nokuti Jehovha Mwari wenyu unokuidzai kuti azive kana muchida Jehovha Mwari wenyu nemwoyo wenyu wose uye nomweya wenyu wose. Munofanira kutevera Jehovha Mwari wenyu nokumutya nokuchengeta mirayiro yake nekuteerera inzwi rake nokumushumira nokumunamatira. Mapanzwa here hanzi nebhaibheri pakaita muprofita amuka okuitirai chiratidzo chinoshamisa mapipi minana yaunotoona kuti life zvisina kana nharo hanzi asi moona kana matiro kake kachipesana nebhaibheri hanzi naMwari ndiri kuzvitenderera kuti ndikuedzei imimi vanogara panyika ndione kana muchida Mwari uye muchida kuchengeta mitemo yaMwari. Saka kana ndiri kunzwa zvakanaka mufundisi. Yes. Muri kuti imimi mashura nezviratidzo zvichatoitika. Yes. Zvichatoitika ndozvitotaura bhaibheri. Kuitika kwazvoka kumwe kwacho kune kuchitobatika kuti pataitika chakati. Exactly. Pane munhu anga akapetana gumbo atasanurwa. Exactly. Asi Mwari ari kuti ndicharega zvinhu izvi zvichiitika kuti ndione vanonyatsondida. Kuti mimi munoda mapipi here
kana kuti munoda Mwari. Nekuti saka papari kunzi nyatsocherechedzai aita mapipi wacho kuti kana asimuka pamapipi ari kunoteerera here mirayiro yaMwari. Exactly. Kana asingateereri mirayiro yaMwari hanzi ignowai bipi rake, munobva mazuva kuti moto kutsotswa zvawo wadona asi Mwari haapo. Haapo, ibvai mazuva kuti kutsotswa. Pfungwa iyi inobuda raverengwa iDeuteronomy 13 vhesi 1-4. Ndo inotsanangura izvozvo kuti panofanira kuzoratidza kuti munhu iye anoteerera Mwari here achiita mitemo yaMwari. Matthew chapter 7 verse 15 na22 na23. Mateo 7 verse 15 na22 na23. vhesi ya15 chenjererai vaprofita venhema vanouya kwamuri vaine nguo dzamakwai asi mukati ari mapere anoparadza. vhesi 22 kusvika pa23. vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe, Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here, nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu here, nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina kutombokuzivai, ibvai kwandiri imi vaite vokusarurama. Ndo magumacha anonzwisa tsitsi. Iye Mwari ari kupa warning kudai. Handiri mapanzwa vateereri kuti Mwari angonzi ndiMwari anoita minana nezviratidzo mumazuva atiri zvaane danger. Why? Pari kuradzwa kunzi Satani weapon hombe yaari kushandisa kutsausa vanhu mashura nezviratidzo. Saka hanzi vakawanda vachatozoshamisika kuti ingataiperforma tichita mamiracle. Jesu otozoti handitombokuzivei kana mbijana. Saka kana Jesu achizozvitaura pekupedzisira kutoreva kuti nhasi vateereri kune vari kutoita mamiracles, vari kutoita zvinobatika, zvinooneka, zvinoshamisa, asi Jesu haatovazive. Saka kurava kuti panenge pachiitika zvinhu izvi kune vamwe vanhu vanenge vanyengerwa zvakadaro zvekuti panenge pachiitika mashura vanoti kuno ndo kuna Mwari. Zvekutoti kutsvaga kwavanoita ndo zviri kutoitirwa mamiracles acho. Satani ari kutoaitira kuti vanhu vafunge kuti kuno ndo kuna Mwari. Saka chakakosha hazi mashura vatendi. Exactly. Kana shura raitika imi muchinamata muchiteerera mirayiro yaMwari, it's fine. Simba raMwari remashura harisati rapera. Asi mashura akaparadzana nekuteerera hapana Mwari ipapo. Panobva panetsa. Saka muri kuona Mwari haasi kuignowaba. Mazuva ano atiri makambotudza zvengirozi kuti vhangeri riri kufamba muchimiro chengirozi ichinyevera vanhu kuti wedwe ngatinamate akasika. Mashura nezviratidzo zvicharamba zviriko, zvichinooneka nemaziso. Bhaibheri riri kuti mumazuva ano haiziriyo 100% proof yekuti kuno kuna Mwari. Musasauswe vateereri, rambai muri pana. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri. Kana paine mibvunzo inenge ichimuka, bvunzai hama dzenyu dzamakagarisana nadzo, hama dzeropa vanopinda sangano rema7th Day Adventist. Vanoziva, chero vasingagone kutsanangura zvimwe zvacho, asi vanoziva kwekuenda nemi kuti munobatsirwa. Kana kuti munogona kutifonera, kutumira mibvunzo yenyu pama SMS, pa WhatsApp 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Indanyemwe wanoyera zviwoneso zvaonekwa mwenje yenyu vatsedzanye munochingamidza tenzi uya onanye anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanye anouya onanye chedzedzo chake kuti musunungu urwengu woche